say guys dakuti azviri yangu kwekupedzesera. I think mazviona aishadi kureva nhema. It has been a roller coaster and is still a huge roller coaster, which is actually a little bit difficult. But since tava nefamily yekwana Dupute, zvinhu zvekuti even mavideos angu andaitaura nezuro chaiwo ndaitaura kuti we've been in contact aindokumisikana na hope ndikatomenshena mavideos angu and also the father kuti that communication inoratidza kuti the family also loves my twins. It's unfortunate kuti network yedu iri kunetsa, but mavideos acho takazvimenshena zvese and also kuti tane nguva yakadii tichitaurirana kuseri because vari kuda kuti vana vange vachivaona, which is something chiri unique. Kune vamwe vanhu vanobva vati vakaona vanhu vakatasira kuti aiwa chinichi vana vandinei navo, but this is different. And patiri panapa tiri kumketa nditi tiri kumketa ndokwatiri mketa nditi mketa 8 saka tambodhava tezova tikazotogwana na sekuru ndakuto kuti sekuru saka izvozvi tamboita a brief meeting yedu tapedza ka brief meeting kedu kechiti chati from there uyu ndiye hope wacho from there takuchisimuka takwenda ku Plumtree. Saka nemhuri yedu nanagogo changamire the Dupute family and also my twins di gogo Dupute na gogo Dupute nema twins amakachetsaya vari pano zvakare zvichazoitika tokuradzai kumberi. Saka change chidocumenta everything so that kuitira mangwana some people who end up thinking kuti the Dupute family is also neglecting these twins, yet maybe it's not like that in America. So I think it's good kuti that thing kuti you also want to go with us to plan to vanoona, then they make their own decision. However, that decision should be informed. As far as we are all concerned, we know that there is also need of some kind of help. But sinei chegetinde uyu mutwidzi wasingati uya ndopusha ndakufara angasingatauri kuti at least angocommunicate for the first time na baba vake ndimkoma chipotaura mkoma. Okay. Hai ndafara skuru because wakomana yeah wakomana wavaningina wangu you know makore ese vari kugokwe tisingazivi kuti zviri kufamba sei because papasina communication zvachose. Asi nhasi uno tasangana ndofunga vari kufara aimbosmaila aivafana yes izvo zvakubva panapa ndakuenda kumusha vandoona then Plumtree vakasvika ikokoko vakaona kuti kwakanaka vachauya kuzovaka chavaratidza nzvimbo yavo yokuti vavake pamusha dzokasakapira uri kuzvidzwaka kuti that love yekuti nyangwe zvavo kuita makore nemakore vasipo the fact yekuti ava amene vatingati first time mambotsanangurawo what happened kumashure, but izvozvizvi that fact yekuti you are even offered that land yekuti iwe vange vachivaka, this means kuti that love and bond iripo you can't remove that. Ngadai vari mumwe munhu budi ava ngadai izvozvo vati nandi kuvaona havana pavo pekuvaka hapana nzvimbo mozari kuti kune mhuri dzinorwirana pekuvaka chaipo kuti iwe hauswe pano ibva kuno dzokerai kwamamuri kokokwe, but now vava offer since I think ndichitaura navo pafoni vaigara chitaura kuti land iriko they can come and build. Ndo chinhu chandakabata chekutanga ichocho up to now havana kuchinja mashoko. Navo vati muchanokuona ndinoda kukuradzai kwekuti kana vazochinja mwoyo vanova vachivaka apa. Saka chega tinde kuPlumtree toratidziwa shemarienzi. No, why didn't we Zwan? No, one low muyo, one low. Between Whoa. All right. Then because one now pura to take something in Plumtree. Then to what I'm going. Sikhamba ngayiphi indlela? Sikhamba ngayiphi indlela? Ayakushila here. Ayakushila. But you drive slowly. You know how from about 12 k's.
kana takusvika kune imwe road, that road up to Mushaini. Yes, yes. Jonathan. Oh, sorry. Wait. Because vachange vachibuda kurega wopinda mukati kuno woganira kuno kwandiri kuno. Next is your brother. Yes. Next is your brother. Right. And then I didn't get what I'm watching the Mugambe. You, but I just said, I didn't get out. Out you got Plumtree. What's all we? Yeah, it's interdenominational. walking up behind the wheels checking out. I haven't done them big to go to me. She's so one. I'm straight. What's straight? Plumtree 80 kilometers. It's about juice. Francis Town 182. Hi, Bob. Francis Town, you're South Africa. Oh, Botswana. Don't tell me Botswana. Oh, right. Francis Town, JJ. Who Botswana can be done? 182. So what is this? 1 hour. I don't go to Botswana. Sema sawa polisi ashinaenda Botswana. Mono wenyu. Ndasika soto anokwa Dupute wana matwizi wanokwa Dupute vakachuka kudai vakasipa vakakunya kunya. Ai kabuti baba ka. Zvakaita baba baba. Vakasipa. Vakarizi giant police. Atitoka ngava kutono kuza mafoto.
totorwa foto atotorwa taiko. Alright. Sichagoni chada kunyazonaikira ndakudadazve pamizi kusati kupi kupi tatarika wadzoka kumusha ivo wadzoka tamanudza imaoko ivo wadzoka imba mani Jose hai wanoimba chii toda kutomurova ndiJose ndiJonathan Johnso vakati pane zvida ndo mastatement pane zvida kumbogadzisa pane zvida kumbogadzisa pane zvida kumbogadzisa iyo dzedzi imba yemunhu here kwati yasakala riti panoza papa nezvi saka yaimba yemunhu here wapasakala pasakala autazikuda kuti pakudoswa patakshop nzira kuplamtgesi Plumtree kuri niwabvogwarani asi tombovata munzira kwenu unokwanisa kubva kuPlumtree ndakwarira same day zvinokwadziwa kune mabhazi anoenda from Harare every day going to Nokuzeni to ani vanotosimuka makuseni kwake kuna availing truth on yasekuru iyo anonzi Joseph Dupute sisi vangu vakatobva nebhazi rikuenda kuBotswana tinotoenda every day maybe tichatosangana nadzo kuti kana dzavo ipolisi futi mapolisi anonetsa kwanonetsa achivhura mawindo Dupute vakati satidi kudhuputika but ndinonakidza chapachitupa ufu wakanzi chinzi kweneko takavala ufu wakanzi Joseph takavala chazviti nyange mukami ipapo ndo pamakagonekwa manje nyange mukaramba kuita hazvitoitiya ufi wakanzi stera unonzi Joseph Dupute yanzi Jonathan Dupute apapo pakachinjwa zvako ipapo ndo pamakagonekwa naJesu bati vanhu vekwaDupute vakareba taona kuti tokonge vanhu vekwaDupute saka nomuri kusaidi kuseri ukatireka kune zvakanaka novatisa kudai sikapane pakazara apo anenge kwakazara vanonzi pakanaka palojere kumashure but padhuze nyange ukadhireva kwaya kunomofara modzokera tandi kuna ro kuna nokutula kuna vakashayikwa mu92 anodzanidzana rake akatoshayikwa nemurume wake muchato wavo so nokutula ari kuUK ro akashayika last year and then tandi aripo nogara kutauri kumaflats ingai munotoziva zvinhu mukutoziva vanhu futi
Tamisika nhasi. Tanototaura. Anenge achikotsvaga mumwe mutuni wacho kuti tanga wataure. Ndiani muwamuza? Martin unomuziva? Martin. Aunomuziva. Akaenda kuSouth Africa. But akaenda kuSouth Africa kudhara Martin. Kuti wababa. Unonzi Martin. Ndiri kuna Bei. Bei unomuziva? Anogara kuKenya 9. Aenda zvake kuSouth Africa nhasi. Daita takuenda naye so. Aripo Bei, ndanogara kuKenya 9. Akatotora nemunhu wekumberengwa Mangena. Sonongodzi Mrs. Mangena. Ane vana mumwe wacho vanogara iko Plumtree. Handi kuna matwizi akashaika. Vana vake festival matwizi acho akashaika. Then ubva kwauya Korwane, Snake, Polani, Temba, Ndogozo naSikhulekile. Ane vana 6. So unotoziva zvinhu. Hamuna kukangamwa. Zvavhurika. Ndikunzwa kuti maindi yangu inoda kungochizorora. But takutosvika. Saka ndikangosvika ndombozorora ndomwa something chini. Notombotomwa dragon. Not dragon ndakanzisa Red Bull. Saka ndikadaiwo masango ndikamaita kudaiwo so. I feel ndoda kumwe ndakuda kubata. But ndikadaiwo so. Anobva mhepo inouya ichipinda. Saka ndinati habvunza Hoputi. Hoputi autona. Ukavhurisa nero vanemhepo akakwachuka. Ai, right now I think ndozvitoripo because ndikunzwa apa vanhu vandinawo. Hope Dupute hana license. Maishon havana license. What kind of a situation is this? I'm so tired. You guys, you should take license, especially you mentioned we don't want the person and who's not license. Okay. All right. Even poster yangu ndakutosha kutodzambira kumadziro yakanzi Plumtree 20. Imi mbuya mabakwa nehope kuzotini. Imi mosera utwani mimi atowata more than 3 hours. Ini ndabata 30 minutes. Yekuzi Plumtree 30 futhi yakati. Huh? 20 ne? 20. Kwa papa kanzi. 20 my dear. Stop, I think after Oman going to. Apakala shop erapa wopusha. Hapana. Ndikona chire Dupute. Kakana sei. Mira taripo. Kanti sare Dupute andisikuda. Vanowana zvimashop. This road is a carpet. Ndakafamba usiku. Where's the shop? Right. Just my bed. Aya kana ndichamboione vanhu venyu. But last time takafamba papasina kudai 2018 navavamo. Papasina kudai. Sakadziva izvozvo. Ngadzura izvozvo. 2018 yasina kudai vanhu. Ndikangovhara mawindo hope dzotouya. Hai ngandishingirire because zvisi zvavo zvitingasvika ndikawana ndisvikira hangu zvatoita. Don't worry. Tobi Ari kuda kutora license. Ada kutora license. kuya chakashunura. Unotora license. Driver Audi. Unoda. Ari kuramba zvose izvi. Ari kuramba. Asi ndoda. Vai ndoda Oda kana uda kutora license unofana kushanda uenda kubasa. Hamusi kuda kushanda. That's what I did. Ino kutangata uzoflash ino flash. Nditsvagire basa ine zvemahava. Yakazotagwa
ototamba masports kuti ndotoenda kuplumtree boys. Obvious, young man. When I was upstairs, young man. This is nice. What is this? It's golden harmony or something. Ah. What sort of next? It's on the right. Location in Plumtree. You see, I think that's Kutoisa kuvakirira miti kunoza kuti miti hakutori nazvo inodyiwa I think osa Plumtree iri kudhuze mutauni no ndiyo Plumtree to our right. So we're turning right. satiuenda nekuPlumtree. Oh my god, we're turning right. kunenge wakuchii side haisi town. We're turning right abantu. Imi saka nini imini baba sesingenile sesipakathi kwaPlumtree Ndokuthi tapinda. saka ipa big boys ayi ipapa izvo sonoti zvaudza mutauni izvi seringosikeche musika hweri naye vachijamba boarding school ka so but haisisiri kubuda. haisisiri iyo unatini kunjanjuku kune inofunction ero inofunction. So in Kalanga we say shop at what kitchen carry and Oh, tapinda una Plumtree cho bhazi racho ndiri kudhara kune kure kwakatizwa mva tisinotosola kunzvimbo kuirisha mutauni wani town chikoro chivachi sati kutimirira dhedhi vavo ndipo ngoti awenda amumekera kwama chiti kune food ndekupi kwekuya saka ndekumberi kwacho saka ndekuPlumtree town guys. Plumtree town iyi inonzi pb kitchen care handiti sitonobati straight apa So and you see it's written Tepani Road. papi o apo saka katakudayo so tetodzira The Tepani Road is very bad. afamba nazengo Madala was supposed to wait. Ngomba chikwira uyu. Madala is Kune vanhu veparking havanti. but asi upenyu unomira kwazvo Kuna parking vanobhadharisa. tina mabhondi Really? maranzi manga ndine makoini andinawo tikuenda kupi isusu tobati straight Tichamira pagreen. That's chicken king up. Inotengesa kuzhe. Totomira pa. Chicken what? What is chicken what? Chicken choice. Chicken choice. Ayi, but chicken choice hapana drive in. akatotogara Andachiona kange pane drive in iwo. ndingachoawerekere ngauya ake vanhu ve ingatokulembewa Anotokuya.